Polisi yoratidza kushanda basa kuvana avo vakange vachirova umwe wavo nenyaya dzavo dzinenge dzevakomana kana nenyaya dzekuti musikana uyu ainzi anga akambovarova, saka akazobatwawo nechimwe chikwata vakamubvisa hembe vakamurova. So tisati tapinda munyaya yezvizere, gara wabaya button subscribe, woshare, like. So rega tipinde munyaya. Zvinhu zvakaipisisa kwazvo kuti vana vechikoro varovane vachibvisana hembe vachitora namavhidhiyo anozotendera social media. Zvinhu zvakaipa kuvana vari kurarama mazuva ano. Sevabereki tinokurudzira kuti vana vagorarama kurarama kwakanaka, asi munyika kana muine nzara, munyika kana vana vasiri kudzidza kuzvikoro nekuda kwekuti maticha haasi kupiwa mari, zvinhu zvinoafekta vana kudzamara vakuita zvaizvozvo. So tikatarisa nguva yakanga ine GNU yava Morgan Tsvangirai, hatina kunge takasangana nemascandals akadaro, asi kunze kwemascandals atakasangana nawo eZANU-PF mugore ra2008, vanhu vachibrutalizwa, vanhu vachiurawa, vachipiswa nekuda kwekuti ZANU-PF yanga yavadyiwa navatsvangirai. So muri Zimbabwe polisi yaita chinhu chakanaka kubata vana vanenge vachirova vamwe, asi honzeri yezvinhu zvakadaro kana kuti ari kukonzeresa kana ari kusakisa kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika munyika yeZimbabwe utungamiriri huripo hweudzvanyiri hweZANU-PF, nekuti vana havana zvekuita, vana havasi kudzidza, vana vari kutambura. Naizvozvo ndo pavanenge vakufunga zvisina basa, nekuti ivo havasi kudzidza, havana zvekuita, havana ari kuvaticha, maticha ari kupiwa mari yakashoreka, mari inonyadzisa, mari inonyadzisira. Thank you for watching this video, and until next time, muri Zimbabwe.